Tunaomba kwa saa shakari mkatumie zuara nasi kwa tunaendelea mbele ni kufunda maskati aye zuara nasi tinoda kudzokera muchidzidzo sekuvhunzwa kwa zvakaitwa noumwe achivhunza mubvunzo wanga uripo wanga uri kuti zvoni family life asi mubvunzo wanga uripo ndewokuti kwai tiri mukomana nomusikana ndaiwanzotengera musikana wangu Nandos ndikamutengera manandos nemachikenini nechii zvimateka wevhudzi izvi wairatidza kuti waifara chose asiko zvino haacho ndikachidini zvichambomufadzi saka ndinoshaya kuti ndingaita sei zvinhu zvinomufadza saka pfungwa iyo yakaita kuti tifunge kuita zvidzidzo chatoda kuita pamasikati ano chidzidzo chine musoro unoti love languages ndo chidzidzo chatinoda kufunda pamusoro pazvona chinofunga kuti chichabetsera vazhinji nokuti zvinhu zvinogonaka zviri kuitika michato yakasiyana-siyana nemarelationship yakasiyana-siyana but yema love languages haingowani kumune vakawanana chete asi inogona kuwanikwa zvakare pakati peukama hwavabereki nevana vavo nokuti umwe noumwe munhu ane love language yake there's a certain way yaanoresponda nayo to this subject of love be it between mother and son, mother and daughter, father and son, or husband and wife. We have got different love languages. Sambuza tuta kuzita, nezvadzo, nasi. Pane vanyori, vakawanda, vakanyora pamusoro pe subject iyi. Saka muchato tichaita mareferenzi akawanda, tichitora kuvanyori vakasiyana-siyana, vachitibetsera kubudisa pfungwa iyi pachena. Saka ndichange ndichiadresa my love languages both in marriage and in family. Saka muchaona kuti ndozvatinenge chibata tichifamba tichienda mberi asi tichinyanya nekutsimbirira kunyaya yemarriage. Saka marriage is a journey. Iwe garo ziva kuti rwendo runotofambiwa. It is a journey through different places, terrain and seasons. So pfungwa huru inobuda ndeyekuti we should make every difficulty an opportunity for growing together. Murwendo wemumhuri kana kuti wemumuchato. Tinopfuura nepanzvimbo dzakasiyana-siyana. Tinopinda mumakomo, mumipata, munyanza, mumupangara, mutsine. Mune zvakasiyana-siyana zvimwe zvinovava zvimwe zvinotapira. Asi mukati merwendo irworwo, kwanzi we should make every difficulty an opportunity for growing together. Hatifani kuti madifficulties ave an opportunity to separate. Have an opportunity to create a bad relationship between mother and son. But every difficulty that we encounter in our family life, we should make it an opportunity for growing together. Rimwe rimwe dambudziko ngaive opportunity yokutokura padambudziko iroro totoenda mberi. Mangwana pachino rikeya hatigoni kuramba tichinetsana tiri pakuenda imwe chete. In other words, this leads to total commitment to travel this journey side by side. Amazvona. Saka ndanhu vakanyatsohwisanyaya malove languages ndipapa unogona kuona kuti baba unogona kuwira nemwana womukomana zvokuti munoshaya kuti ko ndibhudhi nemunin'ina here mai vagowirira mune vana vangu kati ndisisi nabhudhi here nemhaka iyi nekuti they know each other's love language. So at the end of the lesson it is my prayer and hope that umwe nomwe ndingakutoona kuti saka iri pandinoyerasa ndipapa ndikazviita nenzira yandifunga kuti mwana wangu angafara mai vangafara hanzvadzi yangu kati mudzimai wangu kati murume wangu anofanira kunge achiresponda positively. So in other words, regain it as a point of departure. Everyone is a love tank. Ipapo pauri papapa unotori netengi rako rerudo. Saka tengi rinogona kunge riri empty, rinogona kunge rakazara. Uye zvinoratidza kuti kana une tengi rako sezvo unongoita mota yako kuti ukaenda pagarage unoenda unodira fuel, tengi rinonzi razara. Ndo zvakangoita une munhu zuva nezuva tengi rake iroro rinofanira kuwana zvinopindamo zvinoita kuti rudo mukati meupenyu hwake hupfatukire. In other words, munhu anogona kutomuka makusendi rigonovira. Tengi rake rinodori empty. Zvokuti akatozwana mumwe munhu kukonfidha mai anomudza kuti hanhu asina kosora chingofila ndiri empty. It means kuti tengi rake rerudo rakwera risina ambotutsirawo top-up. Hamuzviona? Sezvo munongoita kuti chero mota usina mari unotsvagawo chigarani. Ndo zvinongoitiwa chero murudo chigarani chinodiwa chokuti umbotiwo tsvoku mwana tsvoku namai tsvoku mukomana. Zvino chinofanira kuva chigarani.
Amatoa. Saka mchona kuti we receive love differently. Saka there are five primary love languages. Kuna ma love languages, amchona mangani? Masha. Imwe yacho inonzi words of affirmation. Yechipiri inonzi physical touch. Yechitatu quality time. Yechifour acts of service. Yechifive gifts. Tose vanoongorora vanoita zvepsychology nokuongorora vachinyora. Vanobudisa pachena kuti my love languages, because the way we express language, kuti kamutauriro katonyatsogona hurudo, zvinopinda mupanda mishana. Words of affirmation, physical touch, quality time, acts of service and gifts. Saka tiona kuti chimwe chinofanira kuti tizive zvakare, kuti uzvibvunze. Mubvunze kuti how was love expressed in your family? Zvinokubetsera paunopinda muchato, paunopinda marelationship akasiyana siyana kuti iwewe unofanira kuexpressa love yako sei. Saka tiona kuti if we want to communicate effectively with our spouses, we may have to learn their love language. If you want to communicate effectively with your children, you may have to learn their love language. Mwana wako yeye ane love language yake. Kuti azosvika pakuti mai vangu vanondida. Unenge uchitaura language yake. Ukataura language isiri yake, iwe unogona kufunga kuti ndiri kuda mwana. Wozoshatsika ni behavior yake, utaka kutibvunza isino kutiudza. Kuti madira ndomuita, ndoshaya kuti sei achibehave akadai so, ndinomuda iso, ndakamutengera boots. Uri kutaura language isiri yake. Saka toda kubata nyaya yama love languages. Saka nyaya yama love language ndipo tutaura kuti everyone has got a love tank. And a love tank inorova makuti ripinzwe correct viewer. Ndosaka mchina mota dzogona kunyogwa kunzi no dzogona kunyogwa kunzi unleaded fuel only. Kana kuti no leaded fuel dzogona kutonyogwa. Saka zvinoti tank riripo zveshuwa kaisa fuel ka inogona kutofamba mota. Once fuel isiriyo asi efficient ino affectika. Saka ndo zvinongoitika kuti zveshaka mukati meupenyu kana mukati merudo. Tengi riripo iwo kasa fuel isiri iyo. Iwo pakanzi unleaded fuel iwo isa isiri yemhando iyoyo. Inofamba but efficiency is compromised. Saka mchona kuti kana moto yako iwo yakaiswa limit ye 120 km per hour. Iwo kuda kuipandidzira kuti dei aenda mu 200 km per hour. Wangu kufamba ichafamba kusvika inosvika pa 110. Kana yazvonosvika kwacho ko painonoguma ipapo ndosaka moto kutsogona kuipesera dzanoka. Ne makaye inokuti language yawakutaura nayo yokuda kudarika pa 120 payakanzi inoguma haisiyo. Sando zvakaitika kuti zvakare munyaya dzerudo mudzimuri. In other words, we are saying when the emotional tank is low, feelings of love go away. Ukawo munongoti handisina kananya naye mwanei kuti handisina kananya naye murumei handisina naye mudzimai. It means kuti emotional tank rake rava very low, rava red. Zvinokuita mota kuti chidashboard papa panotsvuka kutadza kuti kutengi kwa vachini kwa empty. Saka unozwa munhu achipoti kwa mweya wacho hausisimo mandiri. Kureva kuti emotional tengi rake kuti tengi rake rerudo rava low rakashaiwa chigarani chaipota chichitutsira chichitutsira. Makaramba mitaura language isiriyo inoita kuti maari rudo kumuke. Saka mchona kuti vamwe vanhu vachitaura vanotiwo when I feel loved by my spouse, I feel secure and my sense of self-worth is fed. If she or loves me, I must have significance. In other words, akuti kana ndikawo kana ndichi paunonzwa kuti pana pano ndinodiwa kunyange security unonyatso kuti I am very secure uye zvounozvawo uri munhu pano. Self-worth. Amuzwa. Saka pama five languages aya yokutanga tati isusu words of affirmation. Munyori anonzi Mark Twain. Mark Twain anoti, I can live for 2 months on a good compliment. Ndinogona kurarama mwedzi miviri kana ndichinge ndawana mashoko anonzi mashoko ekuti sei? Ekurudziro. Andika kuti compliment zvezvokuti munhu kuyemurwa kuti ayo unogona uri simbi yebasa. Amutoona. Kwaka ndamuudzwa mashoko iwayo ndotogona kutoita 2 months zvangu zviri right. Saka words of affirmation mashoko ekusimbiswa kuti no zvauri kuita zvezviri right. Hamuzviona? Uri kusimbiswa mazviri. Saka ndo zvinotaurwa na Mark Twain. Hamuzviona? Verbal compliments are far greater motivators than nagging words. Kungo compliment so kuti saka aripo mumwe munhu ane love language yekuti akangopiwa ma compliments chete. Musiwo kana kwa mu compliment kuti mwana
masakurira unoita unoita kukusha iwe tanga jese yakari kuwapenza kuchange sokuti mwanangu une power kwa muona gari kwa sira pe asina kukotoroka nokuti maita ma waves of affirmation kwa hali asikuona basa rari kuti arikuona rudo nekuti muri kutaura mashoko ehuruziro amuri kumupa. In other words, munakata seye ye love language yake, their ways of affirmation. Unakuna kumutengira chipo, kumutengira sutu, but as long as usinga ye muri jari kuitapa musha, hausu kuspika language yake. Saka wapenza kumutengira sutu, nasi mangwana nungakatiza pamba mwana. Wapenza kukakatiza seye, jakatu wakuto nika umingira sutu, ano tava ye muri jari kuitapa musha. Kwa sote kumutengira wani sutu, sutu ndo inei. Chanu da mashoko, huru ziro. Zvauri kuita izvi ndiri kuona kuti uri mugwara mwanangu ende ndinovonga Mwari nokuti handina kumboziva kuti Mwari akandipa chipo chakanaka kubudza nemwana akaita sewe muitiro waunoita nazvo so unotipa manyemo kana ndikabva dzichitakwa kwatinofamba kumadhoka uko nokumaungano dzanamai nekumaungano ana baba uko ndobva ndiona kuti kwauri ndakawana rifa ndakawana nhaka chaiyo uri mwana akanaka uri mudzimai akanaka haya baba boy machengetero amunoita mhuri pano pamusha. Amone kusimba kudai so dama kuva nemabudai so kunge iro dzirera da piriera ya mama zvora manje izvo zvoratidza ukaita ma ways of those compliments kwari kana hello love language yake unotohwa mai wodofara nuka varipo pamusha hai baba ndini kuti tange kuerese iko ndo zvadini vachinyemwerera ne BP ne stress ne sugar zvotodziya amuzvona nemhaka yei nokuti patagwa mashoko ekuyemura ekuvakurudzira ekuva gombedzera mune zvakanaka words of affirmation inenge iri love language yake munhu akaita seiyo. So muchaona kuti encouragement requires empathy and the see and seeing the world from your spouse perspective. We must first learn what is important to our spouse. Kana taziva izvozvo tinogona manje kuzonyatsokuvapa ma words of affirmation anoenderana nezviri important kwavari tiri from their own perspective maonero world view yavo maonero avanozviita ivo hamuzvona saka muchinoti kana kuda kutobva ma words of affirmation kwa it requires empathy. Empathy yakasiyana na sympathize hamuzvona empathy kupinda mubhutsu dzemunhu hamuzvona wapinda mbutsu dzake wochiona semaonere aari kutoita iye kunyange wosiwo saka unozotaura mashoko acho anobva anyatsokuita zvakanaka chaizvo hamuzviona saka muchiona kuti for some words of affirmation feels like arriving at a waterfalls in a desert kune vanhu mashoko ekumuita affirm kana kuti ekumukurudzira ekumuencourage anoita semunhu asvika pachitubu chemvura mugwenga arriving at a waterfalls in a desert. Saka mchaona kuti izvo zvakakosha chose. Mukani kuna Proverbs chapter 16 verse 24. Pleasant words are a honeycomb, sweet to the soul and healing to the bones. Ndimwari akatosika zvakadaro. No love language yake yakatosikwa iri mahara. Yekunyatsokungwa ma pleasant words kwayakafanana nezinga reuchi. Rinotapira uyezve rinorapa mafupa. Ndozvokuri kwakadaro. Na Proverbs chapter 16 verse 24. Imwe love language yechipiri equality time. Saka mchona kuti mukati memuchato unogona kutengera munhu masofa manyuwa ne maleather. Ugomutengera mazisikirini ameno anozadza denga godini ugomutengera chii zvese ugoita zvese. But agokuudza kuti murume uyu handidi. Iwo akapedza kuenda zvemadeko zvese zvese. Poto, size, zipi ne zipi, aliko masensa amuri kutengesa na mazwane makangu. Ugo ya na wose, ugo maturiki za mumba, ugo mtengira zi tikete ni rinoba kuu, rinoba musili, nilisho pinda mfulo. Jese ugo ita, uchifunga uturuda kufaza umwe wako. But shikosa mteke nye za moyo. Ne makaye kuti love language yake equality time. Anodanguva yeye kuita sokuti hakuna umwe munhu ari kufema kana panyika kuti anorarama uchimupa nguva yekuti kungogara chaiko muchitaura zvenyu muripo ugokwera muchitenderedza naipo paya pamba nhaye nemumvura mose quality time kwaari zvonzi baba nhingi vanondida to the moon and back nemhaka yeye nokuti ndo love language yake. So emphasis is not on what you are doing but on why.
Saka kuspenda quality time ndeko kuti kana ayane zvanofarira zvarikuita then iwo wakuspenda time uchinvesta pane izvozvo muripo hausi kuvhunza kuti nemhaka yei hausi kuvhunza kuti zvii zvatiri kuita iwo uri kuhwisa kuti nemhaka yei uri kuzviita quality time hamuto saka uchiona kuti nyaya yokuva nequality time inogona kuda kubuda kuti zvakare kuti quality time hakusingogara pamasofa mose nokuspenda the whole day togetherness is focused attention, not proximity. Saka vanhu vanogona kutogara vese patebhuro the whole day, but quality time isipi? Isipo, chiripo iproximity. But focused attention hapadini? Hapana. Chiya zvingaita kuti unogona kuti uchitaura nemunhu soka, wogona kuti unati asiri kuteerera zvandiri kutaura. Mazvona, ini I have experienced that several times, yokuti munhu ari busy kutaura newe ndiri, wozoona kuti ndauraiti ndakuenda. Bo atozoona kuti wanga usina kumuita sei? Kumuterera uri bhizi kune zvimwewo zvautofunga uchitoitawo zvako ipapo. There is no focused attention. Saka mwana kana spouse yako inogona kutozviona kuti kungotaurawo zvezvokungoti pane maechos nemavoice arikuita kuti that focused attention haipo chiripo iproximity kuti takangogara chedu side by side but hapana that togetherness ine ka focused attention kati kutsamura nazvo. Saka quality time manje is togetherness iri coupled with focused attention. I'm sorry. Don't you worry about that. It doesn't matter what you do. But what we are simply saying, this is kuti susu, we should do something that creates memories. Time one in way kanaka chose. Tika gara pasi, tika tanga kukuru kura. Zepasi shigare. And hey, wakuti mwe wangu, kwatu norea. Equality time, ilikuzama kuexpress wa, ne moon. So mchona kuti, jaka kosha jesu. Quality conversation requires sympathetic listening, but also self-revelation. Chinchinozi self-revelation kuzvizarura. Revelation ndiye zvakazarura. Chero Bhaibheri mune bhuku rinonzi revelation zvakazarura. Jesu achizvizarura iye kwatiri zvakaperera. Saka chinchinozi quality conversation kuterera. Uyezve uya ari kuteregwa anozviita self-reveal. Zvazvokuti munhu anoziva kuti kana akasangana neshamwari yake vakatanga kutaura akataura nhunha dzake dzose anobvapo chifuva chaderera nemhaka yei nokuti waemputa zvose waemputaka wamashoko aya ari sympathetic abvapo ravhutengi rake ndobva razara rikapfachukira saka paanobva ipapo ane fueri yokurasta zvakare dzimwe 3 months achiti mazuva ano ndiri right takasangana naguru wangu asati adzokera UK takataura kwei 5 hours Dosa kuti homwana wechikana vakatanga kutandara na 8 manheru kunogona kutoedza pfungwa yose vari kungotaura chete. Kuti ndakaita all night na 8 chitaura pavakazobuda mangwanani oenda ndakaona kuti zvangu zvava right. Chero kubva musi iyoyo handakuzombostresa nezvenyaya iyoyo imhaka yei. She had quality time with that person until akaita self-review kuti self-revelation kuzvinanika azvinanika akaona kurapika. Saka kana iri makapozi ari muchato umwe wako love language yake iri quality time unogona kuita zvimwe zvese ugotenga mota ugomuitira zvese ugomubikira but as long as usingamu accord time yokugara pasi achiita self review achinzwa the sympathetic ear from you hauna zvauri kuita anogona kuramba achingokombrena ndosaka muzoti kana vanhu vazorambana oti handizivi kuti chii chakamupinda idhimoni nokuti zvese ndaimupa harisi dhimoni hauna kutombomupa zvese nokuti you did not give that person quality time. Saka tengi rake rakasara riri empty. Nyango kuvana ndozvazvinotoita futi. Anokuudza kuti vanhu vokuba kuenda hakuna anondida iga, hakuna anongotaura neni, I've got my issues dziri mumwoyo mangu and I've got no one to tell and ina kutombouudza nobody seems to care. Apo chimubhadharira mafizi kuzvikoro zvinodhura ukazomutengera icho mazvese you name it matripe sechikoro anoenda pocket money ndoonomupa yakawanda but anongogona kuramba achitotaura kuti they seem not to care why because we are not giving our children quality time saka ukangoona china chinoda kungokwedera mudhuze achida kutaura newe munhu yekazhinji kacho unoda quality time chimbogara naye pasi womubvunza nai mwanangu chimbonditsanangurira zviri pamwoyo pako anogona kutokutsanangura nezvimbo zvamutorwa nehana kuti saka pekola alone ndachifunga kuti ndinoda mwana I'm expressing love to my children I'm expressing love to my wife or to my spouse or to my husband
but also discover kuti ah I wrong but ah muchaona panapa kuti when you are at quality time you should maintain eye contact when your spouse is talking amazo kodai kana mnachitaura unotadza kuti unotoro busy zvako nekusuka ofiriji yako nemadziro ini tiri busy kuwata unotoro busy zvako kutongoitawo zvako zveiyo nini neyoke ama pachita problem. Why you should maintain eye contact when your spouse is talking, observe body language, refuse to interrupt, no distractions. Amuzvona. Saka mchona kuti zvakakosha kuti tiite izvo zvese. Saka umwe munyori anonzi Gary Chapman akanyora zviri extensive pamusoro penyaya yemalove languages. Anotiyo rimwe zuva achinyora anoti a couple came for counseling due to disagreement. The man had a back problem. Despite that, whenever he got home, he helped his wife to cook, clean up, look after the garden. He told the counselor, My wife feels he does not love her. On asking the wife, she said, I wish he would stop doing things and sit down with me each evening just to talk. Murume uyu waitorora dambudziko remusana, mafupa ekusana kuspine kwacho kwati. Asi pese paibhau pasakasvika pamba waipinda garden wodhiga dhiga wobetsera mudzimai wake kusuka kubata mwana kubika zvese achiita but vakaenda kuna marriage counselor mukadzi achikomborera kuti murume handidi after doing all that don't work yacho achiitwa sacrifice yaitwa nemurume wane spine kuzvese aita mukadzi wovhunzwa anopindura achiti I wish he would stop doing all those things aakuti anoita and sit down with me each evening just to talk. Kuna kuti murume uyu akanga achimhanyidzana ne love language isiri ye partner yake. The love language yemudzimai wake equality time. Haasitomboda kutoti utombokuwara musana uchikorobha uchidhiga. Anoda kuti kana uchingowadzoka kubasa wofunya chisero makagara pasi muchihwereketa muchitaura zvei kana zvangotodaro chete kwake watonhorera zvanaka. Saka zvakakosha kuziva love language yeumwe wako. Saka muchaona kuti nyaya dzequality time, mamwe machallenges amunogona kusangana nawo kana kuri kuti tichitaura nema teenagers nevana ndekuti if there is no quality time, iyo quality time iri love language yake, movement towards peers is normal. Anotanga manje kuvamo, anotanga kurerekera kuma peers ake kudarika zvaunga mupa iwe in terms of counseling. My peers ake ndo dzatowana bigger vana biggers. Saka anoda kutamba apedza nguva ari kunze kwegedhi achitamba muroad nokuti ndokuanotowana quality time vachiudzana zvinhema zvaanotaurirana vari kuroadu nemhaka yekuti kumba hakuna chi that quality time. Saka ndobva unoti kwai anodhuva kuti anofuririka netushamwari take turi kuenda kuti afuririke netushamwari take ima inyaya yokuti kutengi rake kumba rinogara riri empty rinotozonozara rava kuroad saka anobva apedza nguva yake ari kuroad ikoko iwobva wada kupopota kuti anopedza nguva ari kuroad muregari ikoko nokuti hausi kufira tengi rake mazvona. Saka uchiona kuti in terms of quality time inyaya yekuti give undivided attention. Amuzvona. Saka machallenge amunowa tinowana apa ndekuti nyaya panodiwa time and focus. Chinhu chinonzi quality time chinotora nguva nefocus. Amuzvona. Saka muchiona kuti ndozvatatsanangura pai kuti proximity is not togetherness. Saka muchiona kuti kana ari ma teenager you should focus on the teenager and plan quality activities where you plan with them. Mazuva ano apfana ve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 v
is not for us. Saka zvinoreva ndezvekuti when you want to plan nemunhu anofarira zvequality time, plan with them. Let them give insight and input. Zvinobetsera kuti mubate muri pamwe chete. We should also focus on hearing, not saying. Kana uchitsvaka munhu, love language yemunhu in quality time, kutaura ngakuite kushoma kubva kwauri, asi kuteerera ngakuwande. Nokuti vazhinji vanoda zvequality time vanoda kutaura nokuhwikwa. Saka varege vataure wakaitei? Wakateerera, hamuzviona. Ehe, wozopindurawo nemasympathetic words. Saka maguidelines edu in short, panyaya dzequality, dzokuwana quality conversations, you should maintain eye contact. You should not multitask. Don't multitask. Udakuita ichi the same time, because you should give focused attention.
So when you multitask, you are no longer giving focus to attention. You should also listen for feelings. Observe body language. Refuse to interrupt. Ask reflective questions. You can also get a reflection. You should also ask permission to share your perspective. Another time, usada kuvazira maningi. Ingawa kupe mkana, wakuti ugo share o perspective yako. Uno maoni la uno zidio, auno zita o ipa po. No zigoda kuti zibude se papu. Saka point number three, love language number three, it's receiving gifts. Receiving gifts. Kugamchira shipo chek. Kune wama wanu, wani love language ye shipo. Indoona na jinji vanoita marriage counseling kuti ma family life seminars vachitaura zvimwe ndoona kuti zvinenge zvakapinye kwacho kana mushinga vazonyoma vazoverenga ma psychologist vamwe vanotsanangura pamusoro pe human anatomy and behavior vanotsanangura vachiti mukaenda kumasenda mazhinji zvonzi ehe baba kamuchibva kubasa make sure kuti mauyavo ne anytime gift muyaiwo ne card rinorira mauyavo ne keke magifts momutekirawo zvakanaka. But chinokosha ndechekuti tanga vaziva love language yani yake nokuti ndogona kuuya ne gift tosaka muchi wamwana pachikwanja akaenda ne keke ndobva ndaputsirwa keke yakumeso hamuzvora nemhakai nokuti uri kutaura language isiri yake ina hamusikurudzira kuti vanhu vakwanja makeke kumeso nokuti ndogona kuri putsa one day wobva waramba hamuzvora ehe nokuti kune vamwewo vasingahwenu hamuzvora ehe saka zvakakosha kuti uzive love language yeumwe wako yemwana wako spouse yako kana kuti whoever part of a family member saka muchati nyaya yekuuya nemaruva nyaya yekuuya nezvipi zvipi magifts varikona vanoti ukavapa magifts so haiwa haiwa kwatonhorera hamuzvoni saka muchiona kuti chinhu chinongonzi gift chogori chii gifts are visible symbols of love that have emotional value hamuzvoni. Saka ma symbols eru ane emotional value ndo anonzi ma gifts wa saka muchiona kuti tose hedu tinogona kudzidza kuva vanhu vanogona kupa uzvipo chinhu chatofanira kuti tidzidze maybe tisati taramba nechinda mberi gaidi kudzera kuti kunyange nechipedza kuzonotsanangura these five love languages hazvireve hazvo kuti munhu anengori ne one chete unogona ngeuri 90% acts of service. Maybe 30% gifts, 40%. Saka zvora kuti zvose zvakakosha. Asi kune chimwe chinoti kana chikange chaitwa tengiro kasika kusara. Saka munhu wese anoda gift fair and fine. Munhu wese anoda quality times fair and fine. Munhu wese anoda ma acts of affirmation, words of affirmation. Zvese zvakakosha zvese. Asi kune chimwe chinoita sekuti chinotangira zvimwe. Hamuzvoni. Saka muchiona kuti chinhu chinonzi gift kwanza hachifani kunyanya kunge chiri chinhu chinodhura zvikuru. It's not about monetary value, but it's about love. Hamuzvoni. Saka ukatema ruva rako maruva ako musango chachamuka marogeza zvakanaka daka ukanda nawo kune vanhu vanofarira kupiwa zvipo vanofara zvikuru chose chose kufara zvikuru hamuzvoni. Saka muchiona kuti zvinhu zvakakosha kuti zviite seizvozvo. Saka in other words, kana love language yemwana wako yehama yako yemudzimai wako spouse yako iri giving of gifts, don't wait for a special occasion. Kwete ngomira bhavhadhe chete isimongozavawo veganda dema iri neganda dema iri tinomirira mabhavhadhe pamabhavhadhe ndopa tinozotanga kuda kungoyeuka kumanyamanya ndozomhanya on the eve of the day oda kuita chikekekeke chichichichi oda kuzodaidaidai hamuzvoni. But don't wait for a special occasion. Discover what your spouse likes without a budget. Vasitongona budget unogona kutongopa zvipo. Saka muchiona kuti the best present givers are those who find out what the other person likes rather than giving what they themselves like. Usada kupa munhu zvaunofarira iwe. Ndakuti ndikukuita because ndochifarira sereka. Saka ndechako. Ziva kuti uyo unofarira zvipi womupa izvozvo. Hamuzvoni. Womupa izvozvo zvaanoita sei? Zvaanofarira. Chikuru chakachimwe chikuru chipo chinodarika zvimwe zvese is the gift of self. Kuzvipa iwe kumunhu. Chinhu chinokosha chose kudarika zvimwe zvose. Saka muchiona kuti kana chabva pamusoro pemagifts as a love language, that is a gift, it's a visible tangible evidence of emotional love. Chinhu kwaiwe ndokuti nokuti gift kuchigiriki kwai rinonzi charis. Saka charis kwai is an undeserved gift. It's undeserved, it's not a reward
It's not a manipulation. I'm not sure the gift. Saka chini chini the gift ka, hausi kulipa munhu. Chini the gift, you are not attempting to manipulate someone. Kuda kumupingu zafungwa dzake, kuti dzifunge zvaunoda iwewe. But chini chauri kutongopa, zviri, it's something undeserved that you are giving to someone and you are not looking forward for a reward. Kana kubadagwa, kana kulipa back. No, kana kuti it's a manipulation. Ukangoona chese chese chinochinzi chikapiwa munhu sikuri sei kuna vakomana vasikana vanodanana vakatengerana madress neboots kana vorambana zvonzi dzosa zvinhu zvangu kureva kuti it was never a gift, it was a manipulation. Hamuzvona? Saka muchaona kuti kana kune anonziwo zvakare macounterfeit gifts. Macounterfeit gifts ndiwo ayaya ari designed to take the place of true love. Like buying love, those are counterfeit. Ndiwo akasvika chanzo demand wa back. Kuti zvinhu zvangu ngazvikwirire nokuti wandita sei wandiramba. Saka if the love language of your child, the love language of your spouse is giving of gifts, then you should also give gifts regularly and it should not wait for special occasions. Point number four, kauti love language number four, it's acts of service. Acts of service ka kuita zvinhu zvaunotoziva kuti your spouse would like you to do. Acts of service usually kauda kuona love language yeu yespouse yako kuti ndeipika haiindo isinganitsi manje kuona ukaona murume wako kana kuti mudzimai wako mwana wako mai wako kana kuti baba wako vachikofarira kugara vari busy vachikuita basa chete pamusha love language yawe acts of service akabuda mokuseni akadonga ichakadedi akaipa chimwe hihi achisakura ndodi akadai chekukapisa sei agari pasi chekukapisa sei futi kumaya hadi kuti tizorore pamusha. Ukanguona chidaro chete, that's the love language, act of service. Kaunda kuti udiwe nemunhu akadaro kuti diga, baba, ende baba, munodiwa zvina mubvi. Act of service, I'm fine. Ndozvega choitika ipapo. Saka mutona kuti izvoni. It requires thought, planning, time, effort, energy, and a positive spirit. Act of service. We need to learn their dialect so we can do the right things. As long as we see mbesa, do I have a cousin who kubuda, pama, zvirongwa as long as usina musi waungobvisa pamba kwaari haudi ndozvazvirikungoreva izvozvo. Saka muchaona kuti when life is hectic, the instinctive question we ask is why isn't he or she helping me? Ndozvaunotobvunza mukati mareshipi yavo. Haatombotibetseri kana chinhu anenge akangogara chiri kamizi pakare yake akangodai ndoita zvese haana zvaanombo. Hamuzvona? So muchaona kuti kana love language yeumwe wako iri acts of service, why it is better to ask, is there something I can do to help you? Saka muchaona kuti Pauro anotombotaurawo pamusoro penyaya iyi achiti spouses show kindness to each other. Anotombobudisawo pfungwa iyoyo. Saka muchaona kuti kana muchitora muchicharerwa zvemuchidonga shina muchinorasa ironing, cooking, cleaning, kunochera mvura, zvese izvo zvezvi acts of service. Kazhinji kacho kana waita izvozvo, kana love language yeumwe wako iri acts of service, zvinoratidza zvakanaka. Saka muchaona kuti chiropari pamusha, kana mai love language yavo iri acts of service, kana mwana achida kuti anyatsogadzigwa dovi rakawanda ari kuenda naro kuboarding school nokuzadzigwa tirange nezvokudya, chingoti uri paholiday shanda kunge sokuti uchafa kusvika iwe woti aiwa chimbozorora mwanangu, hatirange rinozara zvishoma. Asi ukaratidza kuti haudi kuita zvimabasa basa pamusha, so unogona kungodzokera uchingoriwo nezvongoti samai vangagoti vangagodii ivo vari vakazvara. Hamuzvona? Pati kana uda kuwana mafevha manje
chimeka shuwa kuti you are speaking the language of the mother. Muchikwena muri mumunda, muchishakura muri mo, muchifuka nzungu nenyimo, muri mo muri chicheka kika chipisa chiramu. Amurifona. Haukona wadara soru kwa wana utahasa. Kwa sikuta zi, ziri kufamba. Rukwana, kwa Luka chapter 6 verse 31. Kuna uti do to others as you would have them do to you. Sinoka na wachifarira kuita jesu. Chingu itawe jesu kuti tengi na mori sari. That's right. Samjama tupama acts of service. Muchaona kuti pano chaka kuti tive ne a positive attitude. Ne makai kuti in most cases the things zinunga kakuta zashoka, they are daily and mundane acts. Sinu zino ziri repetitive, zinunga tuwa every day, zo zia zia. Saka mchono tukana waku zita manje, usa zita no kuti i duty, but zita no kuti it's a loving service. Amutu wano. Zita zakare, not to manipulate, kwete. Saka mchona kuti, gati tei zinu, izo, zo, izo, tiri pamwe chete, uchi ziva kuti, uliku zita, kuti na iyo wazu wone kuti, you appreciate their presence. Amutuwa. Saka, zimoja troko na kuta shakari, itai ma acts of service, or especially on things that they cannot do for themselves. Amutuwa. Saka mchona kuti, dozi mwe, zino, buda, ipa, po. The last love language, physical touch. Some people emotionally yearn for their spouses to reach out and touch them physically. Those are two non amaya, but I must kind of change. One was like, hey, you are going to be here. One would get what I got with an appeasement. Physical touch. I'm sure. Vari kuona mai wakadara kutika nasina kungombundikwa, akambundikwa, akangopunzikwa, punzikwa, pana rudo. Saka mchono kuti, vari kuwa wani wakatudaro kuti, wato kuna kutokombre na chabu, jini urumiwa ndaka zungumsia, nukuti chilo tika famba mtaona, ahaduka na kubacha koko, wang, kana hato mboni, chilo kundia haka, zayo, hato mboni, hati. Amutono. Saka izo zo sakare, zino ratiza kuti love language mune yoyo, i physical touch. Touch is a powerful communicator of love in marriage. It takes many different forms. Speaks louder than words. Sexual and non-sexual touch. To touch my body is to touch me. To withdraw from my body is to distance yourself from me. So again, Chapman, for many wives, touch and the signs of affection have little to do with sex. For some husbands, touch is simply part of sexual arousal. Practice non-sexual touch with your spouse. So I get Chapman and Chitaura. I don't know what is up at China. Kutizo ni, wanwa jinji, wanu tonyato ziwa kuti kumpundikirwa, kala utukubatwa, nungu wako. Ajinei, neponde. But zino ratiza rudo, nukura tiza kuti, you think for those, you think, you think about those people and you value them. Saka wanaona kuna kufunga watu kusa mumu, urosa kwa uru kuita kumsema. Saka nye enta chitu indapa, kajitu katu mashoku anuzo, kurema ndiye kusema, kana kusema. Ano ntisema, ne makayo kuti, ndaka kumuti, ne wautoro uchi mcheka icho, ne ndaka wapata sunu mwako, upu kute ziwaraku, ndaka wapata, akatikuwa ya, isa suja upa subise ziwaraku. Saka ano ntisema. Amurifuwa. Saka mchona utizunu, saka kosha chose, no kuti njua inengeri love language, yani, yake. Amurifuwa. Saka mchona kuti, zino chaka shakare, kuti, tizivema appropriate manner, or manners of physical touch, angari mai no mwana baba no mwana nikati ndzimwe hama dziri neshamwari vana hagi vana backrub hold hands vana pets kungoita just a pet on the back. Those things kashinji kacho zvinoita kuti mwana so kana uchimuti ha nasi mwana my son thank you my son and giving you a pet on the back. Amutiona is an appropriate manner of physical touch. Amutiona kana kutenda kumombe nevamototi majeri ha nasi mchemberi namugilivisa atoti babadzira kuti wagona. Amutiona. Yes, so to kosha kwari zvekuti ndakapapadzikwa namuchembere. Namuchembere ndakamubhirivhisa. Mangwana robva jamba futi zvekana ngambo jamba 2 meters. Mangwana akushetuka 5 meters in terms of performance. Nemhakai kuti you are now speaking his or her love language. Amurifuona. Ndozi mwe chete zvakare zvikuru sei challenge yatopiwa isu sana baba in relationship to our daughters. Amurifuona.
Vanasikana vazhinji vapatwa nechikomana uko tinofunga kuti tondo tinogona fizika kuti achine mhaka yei nokuti baba you maintain social distancing as if mwana wako ane COVID instead of coming closer to her to her and talk to her so that she feel emotionally loved. Haazonotsvaki emotionally love yachona kune chikomana tinovanda kumakwenzu. Hamufoni. Saka ndozvinobuda ipapo. Saka tinoona kuti zvakakosha kuti mai vave nedzati emotional attachment kumwana kumana wavo baba kunyange kumwanasikana wavo in the appropriate manner. Zvinoita kuti zvimwe zvanaku zvisaite sekuti ndozvatotora mukombe wekupandutsa vana vana venyu nemhaka iyi yekuti vanofunga kuti kustreet ndokwazviri kumba hakudini hakuna. Hamurizvoni. Ehe. You can pat the back of your daughter encouraging her to continue doing good. Hamurizvoni. You can even hold the hands of your daughter and encourage her to continue to do good. Hamurizvoni. Zvinhu zvakakosha izvozvi. Asi dambudziko redu sive ganda dema tinofunga kuti ndezvechirungu. Hamurizvoni. Ehe. Saka izvomacho zvinozoita kuti vapfana vamazuva ano vazoita sekuti ivo ndo vana lava mene vachikubvutirai vana mudzimba vozokwigira mapasuro anozara dengu neserete. Saka tinoona kuti you need to ask yourself from the five languages that I have discussed, which love language does your spouse speak? Which love language does your child speak? Mchoma. Saka tinoona kuti gentlemanality when an action doesn't come naturally to you, it is a greater expression of love. Zviko zvimwe zvinhu zvaunotipa hai hangu zvodiwa ndimai yangu tipa hazvokudiwa hangu hazorori. But ukatoita izvo zvachina zvasingati zvokuti hazorori, it's a greater expression of love. Hamurizvoni. Saka anything ichocho unotiona kuti it doesn't come naturally to you, you need to pray that you get power to do it. Saka muchiona kuti when it comes to true love, they say just do it. Whether you understand it, like it, or want to, just do it. Nokuti you have got true chi? Love. Hamurizvoni. Love is a choice. Zvinhu zvatoka kuziva izvozvi. Saka we can express it because it is a choice. You can choose to travel with a car iri pa empty tank. Wongoziva kuti yakuti bhuru. Kusati wafamba 2 kilometers yadzima. You can also choose to travel at 100 kilometers per hour or go over the Rubik's Cube, obva vafamba zvako uri pa 160 kana chibva pa 160 kana pa 220 kana pa 400 tatakangohoti kwai kune dzinofambawo dziri kuma 400 dzemhene dzekuma Rolls Royce koko nekuma Lamborghini hatizi tosvikawo here ikoko nokuti hatisati tambogumha Lamborghini yacho chinoroko. Asi chaitongoziva chete ndechongoti zvoni, you can choose. Ndozvakafanana nerudo. Love is a choice. Hamuzvoni. If I know their primary love language and choose to speak it, or his deepest emotional need will be met and she or he will feel secure in my love. Saka ukaziva the primary love language. Wedzo kuti primary language haisi coincidence. Nemhaka kuti ndataura kuti unogona ngone a primary love language, you can also have a secondary love language. So kana ukaziva the primary love language, ukasarudza kutaura that language iyoyo, your spouse the deepest emotional need will be met. Your child, the deepest emotional need will be met. Your mother, your father, the deepest emotional need will be met. Hamurizvoni. And vanhu vavafila secure. Nokutoonga Mwari chose nokuda kwako. In other words, we are saying each partner holds the key to changing the emotional climate of the marriage. Each child holds the key to changing the emotional climate of the family. Ndozvashikura pana. Nemhaka yei nokuti unenge wataura the language inoendirana nehama neshamwari pamusha kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Saka tinoona kuti pamasikati ano dai Mwari anga atikongorera nokutiitira zvinopfuura nokunaka as we continue to understand, investigate, and practice the love language of your spouse, the love language of your child, the love language of your son, of your daughter, or whoever. Yasekuru vako mbuya. Zvose, you need to know their love languages. Zvinoita kuti tose tisava nestress, tigare tisingamarani, tigare tisingashaudhani nemhaka iyi nokuti tinenge tichitaura zvinhu zvinotiswededza pedo umwe nomumwe. Mwari akuitirei zvakanaka nokusingaperi. Amen. Amen.